Good evening and welcome to ATV News. My name is Shalama Lawson. On today's bulletin, a primary school reopens after its roof collapsed last year. Parks in Harare offer solace to distressed people. Mugodhi Apostolic Church Group releases a new album. And Zimbabwe Karate looks to Japan for coaching expertise. Following its closure last year for renovations, a primary school in Manicaland province has reopened its doors to students. Jairo Saunyama, who attended the event, gives us the story. Scores of people thronged Kufa Primary School in Manicaland recently to witness the reopening of the school that was closed last year following a roof collapse. A teacher and some pupils escaped death by a whisk after one of the classroom roofs fell on them during lessons. Kubva 87 chikoro chedu chakashayawo rubatsiro kusvika gore rapera 2011. 2011 ndopatakazowanawo rubatsiro kubva kugovernment. Villagers welcomed the reopening of the school as children were now attending lessons under a tree. Kusvika pane zvinezvi nhasi tiri kufara, vana vedu vane pekudzidza. Takasangana nemudziko rakakura chaizvo nekuti vana vedu vanga kudzidzira pasi pemuti. Tikatombozama kumbokakawo matende. Matende aya tatadzangana kuwana kana chekuita nawo. Asi pari zvinezvi nhasi ndiri kufarawo nekuona chikoro chedu chamira mune zvakanaka kana kunongedza kuti pachikoro pakunongedzeka. Ndinonzwa kutenda zvikuru nezvatakaitirwawo negovernment. Ndinoshuwa kuti dai zvarambawo zvichipfuurira mberi. Ndakadzidza panapa chikoro chisina kumira zvakadai. Asi ndakatarisa pane zvino nechikoro chakwirira chachikoro chakanaka. Ndiri kungona zvinhu zvekuenda zvakanaka. Kufa Primary School, which is situated in Makone District, was constructed some 4 decades ago and has an enrollment of 250 pupils. Many rural schools in Zimbabwe have over the years been facing many challenges, chief among them shortage of finance to provide decent learning facilities to children. Reporting for ATV in Makone District, Zimbabwe. Parks in Harare Central Business District are now providing relief to many users as they aim to escape their day-to-day problems. Jeffrey Moyo reports. With mounting economic and social hardships, many people in Harare are now finding solace in spending time in recreational parks. ATV visited some of the parks and spoke to people who explained the reasons why they frequent them. Ndakatombofunga zviro rakakawanda but pandakazoya mupaki ndakazonzwisisa kuti paki inzvimbo yega yekuti pandinorara munomu handizofungi zvozviuraya futi nekuti inzvimbo iri free. Ndauya mupaki munomu yakuzomboti ndifambisawo nguva sezvo ndapinda musicheshen yakamira kudaisi ndandaenda kuya kuzotsvaga mari kumabanks ndasvika kuchinzi mabanks hakuna mari saka ndaona kuti hakuna kunge kwandingaende uno kumapaki kunokwanisa kunge kuri free. The parks are also used by beggars to ask for help from passers-by. A pastor with a local church urged people in distress to seek counseling. Ndipfungwa dzangu ini handifunga kuti chingachinhu chakanaka kuti munhu ari stressed auye kupaka asi anofanira kusika counseling, spiritual counseling, kuenda kuchechi kana kutsvaga mufundisi abatsire mweya wake kana abatsirwa anamatirwe stress iyoyo inoenda kuuya kuzogara arega hazvibatsiri chinhu asi zvinotowedzera. Reporting for ATV, I'm Jeffrey Moyo in Harare, Zimbabwe. The demand for gospel music is on the increase, and as a result, many apostolic groups are now tapping into this lucrative market. Muchaneta Chimuka gives us the story. Chimwe chikwata chemapostori kwaMugodhi chinozivikanwa nezita rekuti Mwenje Wedenga chakabura damba refu rekutanga rechitendero rinonzi Fambai Mumweya. Du inonzi Fambai Mumweya, zita regrupu richinzi Mwenje Wedenga, rakatanga mugore ra2009, tikabudisa audio, tikazobudisa video mugore ra2012, pakati pesa apa zvazvichitiremera zvichitinetsa. Kusika tazongobatanidzawo kusika tabudisa video iripo iyi yakatambirwa zvakanyanyisa nevanhu
mutungamiriri wechikwata ichi chinogara kugweru anotsanangura nezvenziyo dziri padamba refu iri. Yokutanga inonzi fambai mumweya, yechipiri watakura kuipa Jesu, yechitatu mweya munyaradzi, yechina mweya wangu, yechishanu mitemo, yechisix Jehovha ndibatsire, 7 mwenje wedenga, 8 nditungamirirei, 9 mweya mutsvene, 10 ndakonewa baba. Amandishe anoimba imwe yenziyo dziri kufarirwa nevanhu vane damba refu iri richangoburwa. Takura ameni kuipa Jesu, ameni kusi kuipa kwaku. Anoenderera mberi achitaura nezvematambudziko avari kusangana nawo muindastri yokuimba. Kutambudzika kwatakaita nekokuti takatora nguva yakarebesa tichizama kuti tibudise vhidhiyo iyoyi, nonga takatora kuda 2 to 3 years zvinhu zvichiramba kubatana. Iye zvino titori redi kuti tiinde mustudio, asi mari iri kunetsa, hapana chatichaungana. Zvikwata zvemapostori zviri kutsikisa nziyo muZimbabwe zviri kuramba zvichiwanda, uye mimhanzi yavo iri kusimudzira vanhu vakawanda pamweya. Ndini mutori wenhau weATV, ndiri muHarare, Zimbabwe. With karate gaining popularity in Zimbabwe, many clubs are now inviting foreign instructors to coach their fighters. Robert Tafumane reports. A top Japanese karate instructor is in the country on a 7-day visit to impart skills on local young karatekas. In an interview with ATV, the chief karate instructor, who was invited by Belgravia Karate Club, said he is happy with the level of enthusiasm shown by the youths. For kids, you know, you cannot ask too strict things, but they have to enjoy the training, and then they get good basics for future development. Future is bright. The weather is bright, and their future is bright. The karatekas are enthusiastic about the sport, and the coming in of the instructor will be an added boost to them. I choose to come and practice karate because when they refuse to come and defeat me, I would defeat them and I would win and I wouldn't be harmed. A local chief instructor is proud about the club's achievements over the past few years. From this club, we had a team which competed at the Zone 6 games last month. They came back with the bronze medal. Yes. They're competing against other Zone 6 countries such as South Africa, Botswana, Angola, Mozambique, Zambia. Yeah. Tomiyama will award certificates and ranks to the best young karatekas before leaving the country. Karate as a sporting discipline in Zimbabwe is now enjoying a huge following, with a number of karatekas winning awards at various regional and international competitions. Reporting for ATV in Harare, Zimbabwe. Thank you for joining us. Good night.